Pane waifeed harvest anditi. Inini ndakazonoita kufeed harvest yacho mushure mekunge vanhu vaishanda papa vanotoona kuti kubatsirana basa. Aiwa, kwete kubatsirana asi kuva ndatakurwa ndichienda ipapo paharvest ipapo anditi ka. Ava vanhu vaishanda havana kutoona kuti pane munhu akaita se vakangoramba vachiita se saka pakazobuda sound yekuratidza kuti chafasa paipai chakachema ndopo akazonzwa kuti pane chinhu chaita sei chachema apa kuzoti sakuona ini ndiripo ipapo ndakutotirai kuti ndikwanise kubvisa asi gumbo racho ranga ragaika kwese kwanga kwatojiwa kudhara madhezi ekutanga kumashure ndaiti ndakada kusvika pane vanhu so ndainyara kana kusvika pane vanhu ndichiti ndakasvika pane vanhu vanenge vachinditarisa ndaigona kuzvibvunza ndega kuti ko vanhu vese vakunditarisa inini asi ndakambonyanya kuita nezveichaizvo chaizvo ndakatomboenda inonzi labor court asi nyaya yacho yanga isingakwanisi kuti ichikwanisa kutaurika ipapo ndaingonzi uya svika mari dzacho ndakapesera sitori no kana mari kufambisa ini ndinoshuvirawo kuti ndigone kuraramawo ndine mhuri yangu ndichikwanisa kuishandirawo asi chinhu zvacho zvinotodzoka zvoti mabasa yacho anoramba kutamba nekuda kwedisability yandinayo. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara. Chando nenzara. Tinokuchingamidzai vatariri vedu vepahashatv tichikutendai nekutitsigira nekuramba muchiona channel yedu. Tinokurudzira vamwe vasati vasubscribe mubaye subscribe button, like button nekushare mainterviews. Tiri kusangana pachirongwa chedu cheoutreach program yatinokupai pano papahashatv. Ndasangana namukoma vandasangana nawo tiri kuno kuchiweshe kuMashonaland Central. Mukoma, mungakwanisa here kutaurira vatariri vedu vatinavo vakatarisa pane dzino nguva kuti zita munonzani zvekare kuno kwatiri ndekupi? Kunoko kunonzi kwaZambara. Pachivi pasabuku Zambara wacho. Pasabuku Zambara. Hongo. Handizvo? Zita rangu inini noitwa Alec Kazembe. Dambudziko randinaro nderekuti ndakadambuka Gumbo ndichishanda kunonzi kuchadzisiwa asi ndandiri pabasa ndakadamburwa neharvest, combine harvest. Saka ndakuwara kudaro handina kana rubatsiro randakakwanisa kuti ndikwanise kupiwa kusvika ndisvike pandiri nhasi uno. Nanhasi uno ndinongoshushikana kuti ko sei zvakangoitirwa inini zvakadai so. Asi mindiro yacho zvazo hapana kana chinokwanisa kuva chindibatsirawo kuti ndikwanise kuwanawo upenyu hwakanakawo. Alright, pane pandoda kuti mujekese mati makadamburwa Gumbo neharvest. Mungagona here kurondedzera nekuti vamwe vanenge vakatarisa inozoita ngenyaya yangu tangira padumbu. Toda kuti tibvire kumusoro tichidzika nenyaya yedu kuitira kuti vatariri vange vachinzwisisa kuti dambudziko ramakasangana naro zvaitika. Mungagona here kurondedzera muchinyatsoita kuti vanhu vakatarisa pane dzino nguva vanyatsobate kwakatangira nyaya. Imimi maishanda paPrazi ndizvozvo. Chigona kuti muvatsanangurire nyaya mashandiro amaita zvekare kuti dambudziko iri maitikiro arakaita kuitira kuti vatariri vedu vagone kunzwa. Alright. Ndaishanda ndandiri assistant wekubatsira kukanda wheat paharvest. Alright. Saka inini pachezvangu inini handina kukuona kuti ndaenda sei paharvest ipapo. Ndanga chingoshandawo but ndakazongoshamisika ndatova paharvest ndiri kuchadzisiwa famo. Saka pakazoita kutange pafasa ndo pakazozika kuti pane chinhu chaita sei chabatiwa apa. Kuzoti sakutoona ini nditori busy kutokikiritsawo kuti ndikwanise kubvisa. Nhasi nakutomboita kana zvekumwa doro kana kuti ndakadona kwete. Asi dambudziko iroro nanhasi rinongondishupawo kuti sei zvichidaro kwandiri. Handida kumbokubatai mukoma. Ndanzwa muchiti makazongoerekana mapaharvest asi muri assistant. Paharvest maimbopashandire?
paharvesta zvatinoita kana tichifeeda harvesta bosi panga pakajairwa soyabeans saka soyabeans dzinonyatsa kukura zvakanaka saka dzakaita zvekudzurwa zvakangoitwa mastaki saka paishandwa ne 10 pa 10 5 waita wakarova ma 5 mastaki yawo 5 waita se ozora but havana kurefu kwanoenda vanenge vangori padhuze ipapo asi tichishanda kudaro ndakazongoshamisika bosi tatopedza kushanda tatopedza kutorova 5 mastaki yedu tangoti aregeti kuti ngozorora mama makazorora muri pai tanga takangomirawo padhuze paingoshandiwa ipapo asi harvesta yanga isipo ipapo harvesta yanga iripo but panga pane vamwe 5 ndo vaita se vaitongoshandawo vachifeedawo 5 yawo imimi pane 5 vaishanda mamusiri wechi5 wacho group rangu ranga rakatozorora zvaro. Alright. Saka munogona kuenderera mberi. Saka muri kuti imi makazorora pamazongoerekana mapa harvest. Ongo. Amutoziva kuti makaenda sei ipapo? Handitomboziva. Makamboedzera umbofamba. Toziva kuti vamwe pakaitika zvimiro zvakaita seizvozvo. Vamwe vanogona kumboenda kumaprofita, vamwe vanoenda kun'anga, kumapasta, maprophets. Kuti vanonotsvaga kuti dambudziko randakasangana naro handina kugona kurinzwisisa. Ndinokumbira kuti ndijekeserwe, ndizarurirwe. Hamuna here kumbozvifunga izvozvo? Kumaprofita ndaimboenda zvangu. Asi paitauro kunzi kumadzinza kwenyu. Pavasinganongedzera kuti ndiningi, asi painzi kumadzinza kwenyu. Kune vakabata zvekutoti vakutora ropa. Saka ndakagonawo kufamba maprofita anokwana kuita 3 vachingondidaurira zvinhu zvimwe chete. Kusvikira ndakazoenda kunonzi ngatisataure zita kwamakaenda. Alright. Saka ndaziva izvozvo ndakabva ndatonyatsa kuzoziva kuti dambudziko iri uri kutodiwa kuti inini nditoenzi nditoshaya. Saka inini chiripo pandiri ndaingokumbirawo kuti pakukwara kwandakaita ndiri kubasa nditi handina kana help yandikuwana kubva kubasa ikoko semunhu ndakakwarirawo kubasa. Saka ndaikumbirawo kuti kana kuri kunzi iye munhu wandaishandira wacho. Alright, ndira ndimbokubatai mukoma. Ndofunga tamboti pinzei nyaya dzakawanda tikaita setinorasana nemusoro wenyaya. Ndizvozvo. Imimi mukoma makaerekana mati muri pabasa asi makazoerekana unonzi kuita sei matakurwa neharvest yakukuvadzai gumbo renyu ndizvozvo ndo panoda kuti murondedzere kuvatariri. Mobva marondedzera nyaya yacho kuti chii chakazoitika matakurwa neharvest asi muchirondedzera ndisingakugaidhei nemibvunzo muchinyatsorondedzera kuti papa panga ndakazorora ndakazongoona ndatakurwa neharvesta zvobva zvadai ndobva zvadai nekuti mimi ndimunoziva nyaya ndo donzvo rechirongwa rekuti vanhu vanzwisise kuti chii chakaitika. Alright. Ndakuwara kudaro. Aiwa hapasiripo. Mapedzisira kutaura kuti mamaka pane vaifeeda. Alright. Pane vaifeeda harvest handiti. Inini ndakazonoitawo kufeeda harvesta yacho mushure mekunge vanhu vaishanda papa vanotoona kuti kubatsirana basa. Aiwa, kwete kubatsirana asi kuva ndatakurwa ndichienda ipapo paharvesta ipapo handitika. Ava vanhu vaishanda havana kutoona kuti pane munhu akaita se vakangoramba vachiita se saka pakazobuda sound yekuratidza kuti chafasa paipai chakachema ndo pakazonzwa kuti pane chinhu chaita sei chachema apa kuzoti saka kuona ini ndiripo ipapo ndakutotirai kuti ndikwanise kubvisa asi gumbo racho ranga ragaika kwese kwanga kwatojiwa kudhara. Tsinga yanga yasara ndei yekuseri but kwese kuzasanga yajiwa yanga yasara padhuze panapa. Very sorry. Saka zvadaro kuti vachikwanisa kundibvisa pakombaini paipai pakashayika anokwanisa kundibvisa. Ndakabva ndatozochedza ndati varume izvi zvakutoda kutotora chibanga kunzoko ndobva vanomhanya kutora banga ndobva ndati cheka ichi apa pagumbo renyu. Kureva kuti gumbo rekuleft ndo parakabva rakanganisika. Ongo. Tacheka kudaro ndakabva ndati mainso chindisumudzai ndobva wasumudza chimushini chavo cheche ndobva ndati chindibvisai ndobva ndabuda. Saka
nguwa dzacho idzodzo muridzi wekomba inoyo yanga aitwa kwaiwa akabva asvika wachida kuona kuti basa rake rikufamba sei. Akabva asvikawo ndobva aonawo kusangana nachi nedambudziko rekukwara kwandanga taita inini. Ndobva achiudza dhiraivha wake kuti atakura munhu muendese kuchipatara. Asi panguva idzodzo dhiraivha akaita kunge munhu akuita se akupenga nekuti anga asati ambozviitawo. Anga akatya manzwa nezvaakaona. Hongo. Dhiraivha wewe akabva azonditakura murungu ndobva asara akamirira kuhavhesta kuno. Murungu wamaishandira? Muridzi wehavhesta. Ndobva ndaenda kuchipatara kuconcession. Ndasvika kuconcession ndakangotorwa x-ray. Ndobva ndambonza achimbomirai motikari dzaenda kuHarare nevamwe varwere. Ndofunga ndakabva imomo ndakabva ikoko dzichita past 12 tichienda kwaRenyato. Parenyato ndo kwandakazonosvika ndakanobatsirwa Gumbo kudresiwa zvakanaka nekusoniwa. Asi pane zvese zvaitika baba. Hapana kana mari yaemployer yakashanda. Aikurapisa ndiani pamakaenda kuchipatara? Pana amai vangu mukoma amai vangu anogara ku Heathcliff. Ndo advantage yandakangoitawo zvekutoti namba saka kubasa hapana akauya? Hapana. Ko salary yenyu yakauya here yamashandira mwedzi wako? Hakuna kana chakauya. Asi vakazviziva here kubasa murungu wenyu? Vaitoziva bozi pamatoni vanhu vandaitoshanda navo. Vaiuya chikuona? Pane chingati angari garden boy. Asi yeye garden boy wacho aishanda angari overall, aishanda kwese. Saka zvavanoita ava vandaishandira ava famu iyi shuwa ndeyavo. Asi vanga vakatohaisawo futi maChina animozvona. Saka ivo pachezvavo vakaita advantage yekuti ndakuwara havachada kundiona nekuti ndaita se ndakuwara. Chichemo changu chiri pakutaura kuti kukuwara kwandakaita neniwo ndakabva ndatotodza basa kwese. Hapana kana chandikuwana kana anondibatsirawo kuti ndikwanise kuita se kuti ndirarame zvandiri zvinozvo. Mukoma, ndanga ndisina kubvunza kuti makore ekuberekwa mune makore mangani? Inini ndakaberekwa 22 September 1990. Muri manga manayo? Muri ndinayo. Muna vana vangani? Ndine 2. But 2 wacho manje ndakapesa kuona achiri vadiki. Vana vari kurarama sei? Muri iri kurarama sei? Ndanzwa muri kuchema kuti hamuchagona kunyatsoshanda kubva pakuwara kwamakaita? Vana zvavakaita mukadzi achingoonawo kuti ndo zviripo. Mukadzi akabva awiriranawo neumwe murume wake ndobva angoendawo. Since nasingatomboshanda kuti ndikwanise kukuritira vana vacho vakabva vanotakura vanosiya kumusha kwavo kumuzarabani. Chikumbiro chamunacho kumuri Zimbabwe rungave ruri rubatsiro zvinonyatsokurwadzai pamwoyo penyu maererano kana kuti maringe nedambudziko iri ramakasangana naro? Chikumbiro chamungange munacho ndechekuti kudini? Ndakutomboita kudzosera futi kumashure mbichana. Shungu dzipo ndedzekuti ndakaonawo anondibatsirawo kuti ndikwanisewo kushanda wachindipawo anonzwisisa kuti nezvandiri ndinofanirawo kushandawo. Ndinokwanisa kumushandira achindipawo kuti ndikwanise kurarama. Nditoone shungu dzokuti ndinofanira kurarama nemhuri yangu ndichionawo padhuze ichitonyatsa kuziva kuti ndo zvandiri. Ipapa akatonzwawo kuti ndo zvandiri but asati andiona. Saka shungu dzacho dziri pakuti kana ndakaona anondipawo basa zvangu ndokwanisa kushandawo ndikwanisewo kuriritirawo mhuri. Izvezvi kana makatotasarwa ndikufamba nazvo handichakwanisa kuti ndichikwanisa kuzvitenga. Ndakangosungawo newaya kuti ndikwanisewo kuita se kufambawo zvakanakawo. Asi nhamo haibvi pane imwe. Chikonzero chokuti inini wacho kuti ndiwanewo munhu anonditi pabasa unongochingonzwa kuti shuwa basa ripo but ukwanise kuita se kuriita. Saka zvinhu zvinongondibatawo kuti saka inini kana chinzi ndichararama makore akawanda sei ndichirarama so
ndakatoda kuti ndiwane kasipo kwekuti ndiwache hembe dzangu chedzo ndotoshaya anondibatsirawo kuti ndoiwana kupi mari yacho. Ndakamboenda kufamu kwandakakwarira kwacho vakangozivawo chete kuti ndauya, iye muridzi kana anga achida kuuya ikoko because iye anogara kuHarare ukuno amai vake chete, akangofonerawo chete namai yake kuti mukomana uyo kwarira panapa uya auya achatotsika ikoko kuHarare kwacho kuti ndizive kuti kumba kwaanogara kwacho ndikupi handitomboziva. Saka shungu dzangu dziri pakuti dai ndawanawo anondibatsirawo, kana ndakaonawo zvangu kuti ndaonawo Gumbo kana maklashi andiri kana akanditi ndinokwanisa kukubatsira uchishandawo panapa andiri tichibatsirana mpichana ndikukwanisawo kurarama ndochinjawo upenyu. Ndiri munhu ndichiri mufana stereke, shungu dzekuti ndikwanise kushanda kuti ndizvishandire ndinokwanisa kushanda, but mabasa acho anondinetsa, handikwanise kushanda, vanenge vachingoti wakakwara. Saka ndaikumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kana raito rubatsiro rekuti ndiwano kana pekutangira ndinokwanisa, kana kuti dzingava dziri huku kana mungava muri mushopu mekuti munhu akwanisa kuti shamani ndokwanisawo kuti uchishandawo kana mushopu, even kana kusecurity chaiko ndokwanisa kuita se kushanda. Alright, tochitarisa pari zvinezvi ndinoona muri munhu akapinda mudambudziko ramainge musina rekuzorasikirwa negumbo renyu, masangana netsaona yamakasangana nayo, kureva kuti pane mamwe mabasa amusakwanise kuita sematsananguro anga muchiita, kungave kuzviwachira nekuitawo mamwe mabasa epamusha. Kana muri pano pamusha muri kurarama sei pakuita mabasa amusakwanise kuita? Handingade kukunyeperai, zvinhu zvakatondiomera zvekutoti kana kuita kwacho ndinenge ndakungoitawo zvokungoti si munhu handina wandingatoti ndiitiro chakati, ndinenge ndakutongomanikidzirawo pamwe pacho ndinogona kutotakura hembe dzacho ndotomboenda nadzo kurukowa mbichana ndokanjira se angari mapureti chaicho ndawo kutotakurawo futi mukasaga ndakutoenda mbichana nchiita se chivavaridzira mvura manye pane dambudziko zvekutoti ndinofanira kutoti ndakawanawo kana mukadzi wekuti ndakukwanisa kugara naye anokwanisa kundibatsirawo, anonzwisisawo kuti ndozvandiri, ndinovimba kuti ndinenge ndaitawo zvakanaka zvekuti so far pekutangira chaipo handinaye, pekutangira chaipo kuti kana kuti ndakatoti ndoda kudai so pekutangira chaipo handina. Alright. Ndofunga muri yeZimbabwe nevakatitarisa kumatimana enyika, vana veZimbabwe muri kunzwawo chichemo chiri kuitwa nehama yedu akarasikirwa negumbo ari pabasa, tati tigone kukurukura naye tinzwewo zvishuwo zvemwoyo wake. Ndo dzimwe nyaya dzatinosangana nadzo tichifamba tichitenderera munharaunda yeZimbabwe. Saka tiri kuti kune vane mwoyo une rudo vanoda kubatsira munin'ina wangu watinaye ndasangana naye muzuva ranhasi, vakasununguka kunge vachitibata kana kuti kunge vachimubata zvekare, kuti anga achibatsirwa kuti agoraramawo asingagunun'une zvekare. Kana kune vamwe we understand kuti kune vamwe vanomiririrawo vanhu vanenge vakaitwa ma-unfair dismissal kumabasa, ndiwoyo mukana kuti mugone kunge muchibatsirana nemukomana muchibatana naye. Namba dzekuti vanhu vagone kubatai munogonera kuti po namba vanokubatai sei? Pane here nhare mbozha yamunoshandisa? Ndogona kushandisa ya sister. Alright. Munoiziva nemusoro? Ndinoiziva zvangu. Handizvi? Saka zvatinogona kuti tiite, namba hanzi handina foni asi pane yasisi vake, kune vakasununguka kuti vamubatsire munogona kuti bata isusu vepahashatv panhamba dziri kubuda pascreen. Muchinge matibata tinokupai kune ivavo, nekuti tinotarisira zvekare kuti tinge tichikupai maupdates tichiuya kuna vanoda kubatsira who want to come aboard vachimubatsira. Tine chingokupaiwo macontacts muchibatana nemhuri kuti mugone kuvabatsira. Hamungade kuwedzerawo? Ndinongoti
kune vese vanenge vaida kundibatsirawo vanongoitawo moyo werudo zvichibva pasi pemwoyo wavo vanofanira kuisawo rudo vachikwanisawo zvimwe zvinozokwanisa kuzoitika ndezvekuti vanhu vanenge vakutorawo advantage yekuda kuti inini zvandiri handiti ndingakwanise kuita basa racho. Basa ndinokwanisa kuriita vakandipa kuti ndikwanise kuita se kushanda ndinokwanisa kuriita, asi moyo nepfungwa dzangu inini unondidzimba pakuti kwacho kwandaishanda kwacho kana kuti vapombondiyeukawo kuti kune munhu akakuwara wewe tomuitawo se hapana. Iye pache zvake anenge achitoti zvangu zvakaita nekuti basa rangu riri kufamba riri kuendera mberi. Sandinongokumbirawo kuti kana kune vanozivawo kwaanogarawo iye wandaishandira wacho anonzi Achiti kumbi musika vanhu aiwa ngaito moyo chaiwo kuti kurera semwana akaberekwa nababa naamai handiti iye asada kuita moyo wekuda kuitira kuti anzi akuda kufikisa inini mangwana ndiyewo kana kuti mwana wake ndiye achasanga dambudziko irori zvichaitiwo naiye zvakuitawo ininiwo futi ndinoti Mwari ngamutungamirire. Bongo tanga tisina kubvunza zvekare kuti ichochi chiitiko ichi chakaitika mugore ripi mungarangarire ungave mwedzi madetsi? Right, 15 August mugore 2015. 15 August 2015. Kureva kuti taane around 9 years chiitiko chaitika makore mapfumbamo haana kana umbouya kana umbokutsvaga kana imi mamuno here mamwe matano nekuti iye nezviti hamuna 2024 pane here mamwe matano amakatora mukuedza kuti mufambire nyaya? Hongu ndakamboenda kubhindura kunonzi kwaJena Association kumalawyers ndichiti pamwe ndingagone kubatsirika but chaidiwa imari inini mari yacho naisina. Ndakambotraya kucommunicate navo ndikati kana ingava ichinzi mari yacho yabuda nditi munokwanisa kuita on behalf kuti imimi mabudisa mari mutora mari yenyu ipapo ndo mondipochi yangu. Saka nini nawe kushawa kwemari zvinhu zvangu zvakabva zvagara pasi. Ndakazomboenda kumugwela kuHarare kuna second paipai. Ndakambopinda ndakasaina mafomu ndakatanga kutaura navo paipai. Mapepa emuchinawo mapepa zvaita mafomu waisaina mafomu raibva zasara ikoko nhamba chete ndo dzaingokupa. Saka nekuda kwekuti foni ndaishandisa yakasara mubhazi ndakabva ndarasa macontacts angu ese. Alright. Hapana chakafamba? Hakuna chakafamba. Ndakatomboenda inonzi labor court asi nyaya yacho yanga isingakwanisi kuti ichikwanisa kutaurika ipapo. Ndaingonzi uya svika mari dzacho ndakapesera sitori no kana mari kufambisa. Pepa racho randainzi ndinofanira kufamba naro nditi pepa racho rakaperawo kubvarukawo raingogara rakapetewa saka rakangopera kubvarukawo. Saka kuti ndichiwanawo mari yekuti ndikwanise kuita patsva nasitori nawo. Saka kana pakatasa maoko angu zvakare macrashes andikufambisa nekuti apera basa. Saka kumaratidza kuti vanhu vari kuona ndifunga muri yeZimbabwe muri kuona macrashes ake anoshandisa maoko tone mablisters. Tongokumbira kuvana veZimbabwe vane rudo vanenge vakasununguka tunobatana touya kumba kwavo zvekare tichikuratidza po panapa tiri panapa zvinenge zvakanaka kuti tisvike. Alright, it's okay. Saka apa makazotozosunga nempira kuti zviite mwangu so
regai ndikusunungurire mukwanise kuzvionawo. Haazonetseri manje kusunga. Ndosunga. Saka mari dzekuti ndikwanise kubatanidza kuti nditenga mamwe. Alright. Ndinetsawo zvangu. Zvinzo kuti handisida kuti muzonetseka ndikusunga futi. Idzo iwaya guys. Kunga muri kuona iwaya ine chinja chato tattered and broken. So I'm just appealing kuma companies tombona pana vamwe vanombobatsira vanhu ma-certain organizations. Ndasanganawo my brother man ndikangobatikanawo ndikakumbira kuti tinge tichivaita interview kuno kuchiwishi. I was doing another story ndifunga ndabatikana. My tears almost came down. Tikati titsvagewo vamwe vanokwanisa kuita chip in vana veZimbabwe. Ndokrachira ari kushandisa mushure mekunge akuwara ari pabasa. Asi hapana kana compensation yakawanda kana kuzomboonekwa since 2015. So this is the crutch raari kushandisa. I'm sure vari kuona. Saka we're just appealing kuna anokwanisa kungobatsirwa nechaanacho nevanoda kuuya ma-church groups akasiyana-siyana. Hamane shamwari, we just want to chip in. You can come aboard. Toya tongoedza kungobatsirwa nepatinogona. Saka iri nderei manje? Iri handazobvunza manje. Alright, iri ndakangoropiwawo nemumwe mukadzi. Alright, akangonzwawo tsitsi. Igore ripi manje razvakaitika? Ndakatoripiwa ndirame manje but rangatori good second hand. Second. Nekufara kwarakangoitawo ndangofambisawo kuti iri rekukura rakachikokwadara. Alright. Saka macrutches aya since 2015 ndaishandisa mapuranga. Ndaishandisa zvemapuranga saka ndaona kuti zvemapuranga manje umwe zvina nhamba zvekutoti aindidzirwadzawo pakangotomesi dzekuti ndingofambawo nemacrutch yaya. Okay. Alright, so besides zvimo hamuna here zvimo zvamunoitawo muri kuno kana zvimwe bit talent ramunaro kuti munombosangana nevamwe kana kuti muarea menyu mucommunity mamunogara muchiita kana bit mabasa emaoko kana chimamwe maprojects? Alright. Inini zvangu pachipo chandinacho zvangu ndinokwanisa kugadzira mafoni. Ndinokwanisa kugadzira mafiriji kana ma-oven stoves. Alright. Ndokwanisa kugadzira zvemagetsi izvi. Asi inawo yekuti ndinenge ndisina equipment dzacho dzekuita sei dzekugadzirisa. Saka zvinhu zvacho zvese zvinongogara zvakangoitawo down. Saka kuri kunzi munhu akakubatsirai kuti muende kuchikoro chekuti mungononokwenenzverwa mbishana kuti mugadzire mafoni mungazvidei? Aiwa, zvinenge zvitori right, ndotozvifarira. Handizvo. Saka weare just appealing. Ndomboona pane vamwe vanooffer macourses ekugadzira mafoni. Makasununguka kuti munge muchitibata isusu vepahashatv tokusanganisai nemukomana who would want also to cover that. Tichishuta tichiratidzawo vanhu pastage yatinenge tasvika kuti tiedze kuti timubatsire. Asi we understand pane vamwe zvavo vasingade kubatsira tichivakavha kana kuti kuvashuta. But the purpose of the program tichida kuti tione progress kuti patakatangira ndepapa patakazosvika ndepapa. So tinotenda nekutarisa program yedu yanga tinayo muzuva ranhasi nemukoma wangu avanga tinawo. We just hope kuti vanovabatsira. Ndo the purpose of the program yedu outreach program. Zati munhu kana asangana nedambudziko yakadai anoda kusvikawo pane imwe nzvimbo yekuti pfungwa dzake dzinoreruka kuti usafunge zvakawanda. Unoda kumboendawo pane imwe nzvimbo yakatambanuka yekuti ugone kutaura naMwari kana kuti unyevenuke mwoyo wako. Anditi mukuna kwandiri kuno kune vanhu vakawanda kuno kuso. Ndinotofara kana ndichitoona vanhu vakawanda so. Alright. Nechikonzero chekuti madhezi kutanga kumashuro ndaiti ndakada kusvika pane vanhu so
ndainyara kana kusvika pane vanhu nchiti ndakasvika pane vanhu vanenge vachinditarisa ndaigona kuzvibvunza ndega kuti ko vanhu vese vakunditarisa inini asi ndakambonyanya kuita nezveichaizvo chaizvo. Saka ndakaenda ndichijaira mpichana ndotoda kutosvika pane vanhu vakawanda ipapo ndichitofarawo nawo. Ndo pandinotonzwa moyo wangu unotosununguka. Hongu. Saka kuchechi hamuende. You understand kuti kuchechi ndokune a group of people who will be worshiping together. Ndo zvandinototi kana ndakatosvika pane vanhu anditi ndinotofara nechikonzero chokuti ndinenge nchitonyatsa kuona kuti inini nevanhu vacho hatina kumboita sei, hatina kusiyana. Saka kuchechi munoenda? Kuchechi ndinoenda but handiende pese pese. Alright. Nekuda kwechikonzero ndechini? Kufamba chaiko ndokumwe kungatoita kunge kutombondibata kufamba. But she won't let her children see that she's broken and doesn't know which way to go, even though she says that it's okay. Everything is gonna be fine. Silently she weeps to God. Chengeta ivana vangu. Chengeta ivana vangu. Chengeta ivana vangu. Chando nenzara. Iri saidi ruri kuti ripore rakanetsa, gumbo ranga rakutoora futi.